on to the 7 a.m. March Speaker Band, which is on clause 4, 9, and 10. 5 years is simply too short. Samantha Mureyani ndi MP ku Manicaland pasi pe Proportional Representation ku bato re Citizens Coalition for Change. Naizvozvo mukukurukura mu debate riri kuitika mu August House, Samantha nemamwe ma MP ebato re Citizens Coalition for Change vari kutsigira nhau yekubviswa kwemakore mashanu kuenda pamakore manomwe kuti pange pachiitwa sarudzo munyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu zviri kuratidza kuti zvashamisa vanhu vakawanda venyika yeZimbabwe. Vanhu venyika yeZimbabwe vari kuti ma-MPs aya ari kudyidzana nebato reZANU-PF uye kuti vakapiwa mari zhinji kwazvo yekutsigira 2030. Zviri kutaurika izvo kuti neveruzhinji hazvisi kuzoperera zvakanaka. Ma-MPs aya ari kutengesa struggle yeveruzhinji. Moving on to the 7 a.m. March Speaker Band, which is on clause 4, 9, and 10. 5 years is simply too short. Point of order. May you allow Honorable Mureyani to behave in silence. Everyone is debating and everyone is they are going to get a chance to air your views. May we have order in this house. I will repeat myself